Gona ndobva atadza kugona atsvaga tunoleji kuda kumusona ndobva amutinje sabhili yati kama kadikidiki kanotyisa sechidhoma kanorira zvinorwadza musida kunge mbama kutanza maroja aya achatonoenda kusivoya ndichiti taipida mandipa tutu because neni anobuda mtutu ndomurova kunge imbwa kakutu ndomana musudura kuti tutu dai kunaka kwaidyiwa kwainaka dai kudyiwa kwainaka ndaidyiwa dai kufa kwaiuraya paifiwa kozi mupfungwa dzavo kare dzakaurayiwa but bhora rinopera rapera mambo bhora rinopera rapera mambo ibhora rinopera rapera mambo zvamanje manje tichinda musku ndichiti inini ndiri ready to kill ndastora BMW ava baba chokerei kukill kundifarisira zvisina muganhu kuda kundirimira pasina muganhu chikudo ndicho chamakutamba vanhu asi makudo hapana panotamba chivanhu kusea ndichipanga ndirichipanga mazano vavaite paivepo pavanowanza ngano jona hakureketi pasina piyano pamwe pacho makupenga kuti ndezvemazwano tese takuchida uchiiko zvino Taurai neni ari kuenda munext round ndeupi ndeuya rauyu handizvidapo. Thank you so much, King. Bad company. Tinashe pana mjuma angachona TV yakadzima ndamutarisa ndabva ndashama achienderera abatanga kutobvarukira sekandona hora ndakadongorera ngasi yembanje idzodzi hapana chitsodzi atakwa nembanje idzodzi dzakaidzi kunyeba here uyu akuimba unge satani izvi zviri pachena kunge dumbu rafatani manje nhasi ndatouya nechipatani apa chino manje kana dziri mhepo dziri kukushandisa dzanyanyisa dzichazofarisa dzikakubvirisa warohwa nedombo rako uchivha hanzvadzi dzako dzibva kuchibhewa dzemusha uyu anenge anorova guka apa ingochani musoro anorukwa aiwa izvozvi ndazvibuka Tinashe anozviti anogeza ane ganda reharahwa kaswera nemabori kachinongona madziwa chimborume wai inofambisa makuhwa hausi kuimba uri kutaura saka uchibhohwa saka kwandiri aiwa achaipwere ndoita wekushevha kubvisa unge mpere ndoita kumurero unge pwere ndatolarete nonsensi dzanahurwa zvikanzi zvanetsa hainetse tinongorwa uswe warebesa zvagara wakuda kugurwa sadzorezuvavareunoturunurwa saka tikati aka kanenge gina marina aka kanonyepa kakaona sarafina aka kanenge mauta zina skida apa kanoimba kakadzagonge pida aka taurai neni uya rauyu vese here kana mati vese maoko huku please. Thank you timu yangu, see you next year. Yo. Bad company. Yo. Gombiro president, Zimbabwean resident, malyrics akawanda semapati kuseni percent. Uyu lipo anonzatikomo ndotatamura kunge kondomu akuvhurika kutange vhurukomo emino chimuti chisine dzungu namaputi masaga aya ari kuti maluminati kumatsangu izvauze saditi ingozi izva uyu ndamuona mfana wangu lipo ndotokuda wakadaro unge mepo soro dzako bono hadzibude popo ndokudhaka kudarika black label lipo don't worry one drop chezwa so kupita kuna boss kangara ini china boss sakara mabara anoina kuti papra mfadoba matipa fire uplangesa mupala yeah man izvauze lipo nasi ndina horombo mfana wangu wakapfeka jombo ndinotyisa kudarika chikwambo ndine future kudarika yapambo zviri kuitika ndiri mucity sports ndomu takadarika makosi nai timu yangu
tiri kuda kuti tishike Makuseni neMangoma. Ndiudzei kuti ari kuenda next round ndeupi? Ndeuya royu. Ndeuya royu. Ndeuya royu. Ndeuya royu. Right, Gombero President, see you next year. Mudoguskana. Tawa parimwe ritimu. Miraiti wirani. Dzoka yapa. Lipo dzoka apa. Kushika tawirirana. Ndeuya royu. Ndeuya royu. Aiwa timu yangu. Ngatirakidzane nemaoko. Tiri kuda kurova Mangoma kusvika tasvika Kuseni. Vanoti uyu tone maoko. Vanoti Livo tone maoko. Thank you, King. See you next year. Mirapo. Bad company. Pull up. Bad company. Ove huru vanakuru kushkanduru. Are you ready? Chinzwa. Handipinde ndanoka, handiti berengende. Ndoda kukauraya, kahulungende. Kakashata kuita kunge pasi pejende. Kanouya kakatoro wane nendende. maikoro ndi mambo ulegende vakutonza tambo ni hai mukambo one drop levels saka ndiri kuti shatapu vafana vari kudhakwa nesirapu yanga iri mumunyusha muine tarapu kuya vakarembedza mapurukwa nepupu chi ini Ove huru vanakuru kushkanduru. Are you ready? Chinzwa. Saka hulungende pano unofira pasipoti. Chimbodzokera unochengetwa namaloti. Kozi mafanzi ndo. one drop hey high grade hey wit tikakupai munoumbuka mudhiti hey geti wafura geti pano hapango itwese saka ndine ukwekweshekwe unyanzvi wakatutsirwa tibatsirei varume ndafundirwa vakungopushira vapushirwa Chinzwa. Hanzi, zikama usawanze speedi. Usandikotamira ndizi PDD. Usaite semunhu akadhakwa newidi. Ari kuenda next round ndiani? Ndihulangende ere? Ndihove huru ere? Ove huru mira yapa. Hulangende, see you next year. Right, Uthmana. Wezhenye ipapo. Bad company. Yeah. Pana we mafiri. Saka natu pana we mafiri wando ya aneskir. Ufunga nene mbirnati. Betana mbir. Ufunga nati nagatonya nati nagaboti nagaboti. Soko mokanya. Ufunga nati nderipal. Deja pambane makat. Deja pambane pokat. Dati nene. Nomsi ya uyu. Dati adowaga jemjeti. kuonesa denge ngwendesa inecha sisesa magomoto kuonesa ozenzi kutangisa gomatri kudadisa ende mayuero ariko anze maleki wandi bari kupenga chimwana ndachivenga ndachichekane mapanga kumutenga kungetunga tumviringa nomukanda mukoronga manada chitano tunga Kodo isigune angu kama Eutas. Ndikati check gratis na chipas. Ndiko vanoti kadzirina kama events. Ndopedza ndoenda kune angu kani mapanze. andisosaiza uri pawheelchair asidare rinokupakeya vaudze kuti dava udzafeya kuti vamwe vaiti kana chandiiya Ndavhuma watita mwana. Bati uri shiri nati utori nyana. Kuri kuimbwa uri mbwanana. Kuri kunoka futi uri wachongolo ngezana. ukandizive nonzimanyero wenyangolo mupana wasauro ndakutora kauro changamakuzene kunobata mauro andidise katauro Yeah, they got it better is somebody from the mother, them all right. So, O-N-L-O-V-O, send it blank. So, ganja is working on my head, oh, ganja. Ndibatsira Zimbabwe. Ari kuenda next round ndiani? Ndeuya royu.
Uyu. Yes, sir. Mile Shenyapa. Utman, see you next year, my brother. Right. Ngwere tsesa tsiri tunga zuye. Mirai. Oraiti tazvinzwa. Wani ngaichimbosara. Imimika. Right apo nosimudzani kwapo. Lipo uya. Come on. Levels production. Rufu, Disiti, Hapanere, Anganipo Piki, Diserere Guaco Zikadiki, Wakomanami Israeli Riki. Lipo, don't you worry, she changed your step. Change the sitting goma. Change the sitting goma. Change the Pansangu. Change. So, Magoma, take up an open Kanyaupu, Murumem Temat, Mutuku. Jelse, Rufu, Disiti, Awachinto Amungu Wangu Lipo, Awanini Ndokugera Pipo, Tokutinga Sida Kuti Mepo. Lipo, don't you worry, she changed her step. Easy. One drop. Change the Pansangu. Israel Poise. Since Permano dem yo, Ogumambusa Monti Shora said the Intos Lipondoku and the Sai Wora. Could not sit in Gomandoku Tura Mapora. Yama. Onaika timu yangu. Lipo. Uyapa. Mira, yes. Timu yangu. Onaika shatiri kuna kuita. Tiri kuna kushika Maxeni. Tapiwa mvumo yekushika kuseni. Anditika ngati sakande Makeni. Lipo yapano. Ndiudzeo arikwenda mu next round. Varikuti Lipo maoko mdenga. Varikuti Ngwere maoko mdenga. Tonana next year, King Mana. Congratulations. Mira yapo. Uyapa Ngwiri. Na ove huru. Onaika timu yangu. Ngati wirirane. Ngati shike Maxeni. I want to Wheeler, Tantila, na wana them. Ichichitima chakatsima. Saka, chakata wuna muchachi. Chinapo. Ole huru wana guru kushkanduru. Shaksi didi. Chiswa. Anzi. Anditi diri chitima. Ndiye arguda kutora bima. Manje andifenda katima. Nakava kumasiko kunorima. Unaona them. Unaona. Hey. Apanzi bye. Mfana uyu iwai. Wangai kote babrai.
futhi mdanga ove huru hapa ngwere gaiwe hapa ndiudzeo timu yangu ari kuenda mu next round ndi ove huru here ingwere here King tonana next year. Thank you so much ngwere uyapa right uyapa King ngwere kwa mtoko ngaiwe Levels Production. Kufu ngwere kwa mtoko isweka boisi ndichiti asati arowa azimba ayo manje drama timba Yatengere kwa mtoko yajakwa nemoko yafunga kuti ndinotokwa nemoko reva rufu ndichiti Junior Spraga ndanga ndichitokutsvaga hanzi uri kutakwa nedhaga Edene ofeka kama flash with a polish and vanish finish basta tora keshi vanish magomandri wimba kufu ndisati baba inonzi temteti kupfoka nakuenda temteti ndasikawanza kunge half breath hatomana masalati greneti Teti hauna ati manero maskati tarisa zvikati wakuda karati iwa huna ati zinenene ati takarova smati tauraineni futi right akupinda mufinal ndiani ndeuyaroyu tonana next year King right hande zvedu mira inyi papo ngwere uyapa King Alfred uyemirapa uyemumirapa King Alfred Fantana uyeumirapa Fidel Mirapo Esaton Commander please uyayapa Banzo uyapa Ladies and gentlemen, this is the grand finale. This is the final round. If you're ready for the final round, footy. Yes. Gentlemen, the rules are simple. Ticharova rhythm kusvika rapera. Ndishara timu. Tiri kurova rhythm kusvika rapera. Zvataurwa nevanhu ndo zviri kuitika. Kana muri ready simudza futi mudenga. Levels Production. No one of them. Wheeler, no one of them. Ineni no tonza tambo. Ita sisi senyambo. Paroyo, Rambo. Emmanuel ro Onyongo lo da Katikani kwere yeshibikida unakani yarizamere wauze imanyimero usamuterere ende inenote kutanisha mbere kutesere ende No one of them. Wheeler, Tajila, yo, no one of them. Inenda urova mambama. Opa asikama. Kuta musiaga shama. Usiaga Emmanuel Onyongo lo da Because Manu achike kunge batore sanu akudiwane Manu ototo hunu osela finu ende tini Manu da
Ish. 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 Ngwere we hapa. Junior Spraga we hapa. Right. Timu yangu ndiudzei kuti ari kuenda nemota ndiani. Vari kuti Ngwere simudzai maoko. Vari kuti Junior Spraga simudzai maoko. Right. Ndati vari kuti Ngwere simudzai maoko. Vari kuti Junior Spraga simudzai maoko. Congratulations, Rasta. Shekanai maoko. Shekanai maoko.